betidzeka na teji na wa mapendekezi kuzana kazikonisi Yes. Taura it is. Yeah. Taura. Yeah. What is that? That's what we see. How are they? So, yeah, it is with a nothing gay. mai madomboni Makapuma hawa inyaya unotaura kuti changamire ndau yako dandile mukandoti zii changamire hawana chavanozozira wakungobvunza kuda kuzwa kuti zvakamira sei kutotaura ndaya ndakadai hatingadi kuswera tirindotenderera panzvimbo imwe murambe muchibvunzwa nechangamire muchiramba makanyarara ichiramba achidzokorora mubvunzo umwe chete handizvoba. Muchibvunzwa pendurai, muchibvunzwa pendurai, ndo zvinoitwa. Zvamabvunzwa mazvinji kwai nyaya yedu takapedzisira pa pawapedzisira kuya kudare nyaya yedu yakananga yakamira mari ndozvitiri kutaura ndomedindorina nhasi kuti zvauya here saka haundoti handina unotaura tichienda ka handina zvakadai neganga ritaure zvinozwika pamaite hohwenyamuka pamusungudai mashandisezwira kadai mokasvike pakukumhana taurai zvinozwika pendurai zvinozwika ndimamwe iwe uchitsanangurwa tichizwa kuti dambudziko uri kuda here kubhadhara tofamba ipo paine mawitness akauya mudare munomwe natete ako hamuzubvuka maire muchikumbira ruregerero rwarurwi mubvunzo kwauri kubvunzwa pemaikumbira ruregerero tine mavhidhiyo kaisusu murimo muchibvuma muchikumbira ruregerero kuti takakanganisa iwo kana wakakanganisa ndozvinogara ichitaura mudare munhu kuti ukaona kuti wakakanganisa ende kune munhu wakakanganisira nyaya isati yauya kudare kuti ikanga yauya kudare iwo hauchagoni kutaura nemunhu uya kana kuti woita sei. Isusu takaita nyaya iyi kana kudarika ka 4 ichiuya mawitness achitaura kuti makazvitaura imi mawaita natete wako vhidhiyo tinaye mwakatouya apa mukapfugama muchikumbira ruregerero ukakumbira ruregerero wakanganisa munhu hazvitauri kuti nyaya yako hausinaba zviri kune munhu uya kukuregerera kana kusiya wakadaro asi isusu kuno kutoita kakubata nemhosva une mhosva yekudare kuno yorudo turipiraya mhou yavo nemwana yekwapo mhoroi wosi kugona kujustify kuti uroi wacho wakabva papi ndopari kobuda mhosva unless dai wakatipa umboo wakakwana sedare kuti uyu munhu ndakamuti muroi wakandiroya apa neapa neapa that's okay but iwo wakaita zvinhu zvichifarisa kana kuti apeno zvaunomboita ukataura masoko iwo anhu aripo mawitnesses akauya 5
achitaura izvo. That's why takapa judgment kuti iwo tiri kukubata nemhosva. Usafunga kuti kuramba kuri kuita nemuromo ndo kunoita kuti nyaya yako idini ipere. Bozi munhu wese achitobatwa nemhosva unoramba kusvikira paita inonzi overwhelming evidence inova ndo yakavapo. Tikakubata nemhosva iwe kuti wakaapo mhamboroiwa. Saka parodo kuti pabhadharwa tikawirirana kuti unouya nhasi kobhadhara mari iyoyo. Saka hauna nechewauya nacho. Urudo ubhadhara rizonofambisa mapepa isusi. Wapa chikonzero chekuti iwewe zvinokunetsa kuti ubhadhare munhu nyaya yosina upara handizvo. Saka hausina kubhadhara. Hauti ndinozvaka iwo tinoda kuti nyaya ona mune nyaya dzimwe dzaamwani dzetinoda kuti titi hatinotenderera panyaya matina kuwaba tatononoka. Ndiyo imwe nyaya inonetsa kuti dare redu isusu toti uyai nahafu 89 maakuuya kudare na11 12. Inini handingafumiri kubuda mumba kwakuya kwako kugara muno pouya munhu wakamangara mumangarirwa hapana, pouya wakamangara wacho hapana, kana kuti ese wakamangara newakamangarirwa mese hamupo. Ini ndoyandongogara muno ndakamirirana muchiuya mawani. Pane nyaya dziripo dzakawanda anhu aifanira kudai ava anhu haana kuuya. Iyo zvindakamutaura kuti kusaiuya kudaridza hambudzi mbiri. Ngoti paudoronga kuti mupurisa timutangire kuti kutsvaka mari dzematranspoti nemasamoni plus munei makatopedza nguva yebasa. Iwo wacho wakatomborovha futi. Chitaura zvinoguka mhosva yako yetakakubata nayo hausi kuibvuma. Ndati uri kuibvuma here akadi mubvunzo ururamba. Mirai muri kuti mambo uri kutaura kutaura ndati muri kubvuma here kana kuti kwete tione kuendese mberi zviro zvione kufamba tisapedze nguva ndizvo. Ehe muri kuibvuma here kana kuti uramba. Anzai nyimbo papo inotibatsira kuti tione kuti uri kuramba. Isusu takakubata nemhosva sedare. Saka iwo ndo zviri kuita kuti usabhadhara. Uyo takatotonga tikatopedza iwewe zvokuti uri kuramba hazvititadzisi isusu sedare kuti tikubate nemhosva ba. Takatokubata nemhosva youngadai watoya koripa sarini nhasi. Saka hauna kubhadhara, hauna chawauya nacho, hauna chichemo, hauna chikumbiro, uri pakuti iwewe hausoda kubhadhara. Saka isusu tangoisa pamajistrate chete. Tinoramba tichitendera LC 3 notadhauna toisa kuLC 3 yakuenda nemejaji. Isusu handingati nyaya ndakatonga toramba tichindotendera panzvimbo imwe. Judgment yendapa ini ndiyo iri kuendeswa. Mapurisa achauya haasisiri ana makangasi kwakuuya ZRP mozochitaurirana zviro zvako izvozvo zvokuti mambo wedu unopenga ngekuti uronditi inini ndakapuma munhuro indisina. Inini ndozotongawo ngeupenga kwangu. Iwo ndakutongawo iwo. Inini ndozotongwa. Handitadziwo kutonga ngekuti inini ndichatongwa. Iwo ndinokutonga handimbokuregeri. Kuti wakatidaidzise mawitness 5 handizvi akakutinisa munhu iye akatorana natisi wake akauya akapfugama akakumbirire. Saka toramba tikundotaura izvozvo tichitenderera. Ikaenda kwamajistrate hamuzoisi. Ini nhasi handina time. Nhasi handina time. Hamunobasa naye mai manombori. Mai manombori. Mai manombori. Kubvire pakutanga paya mai manombori. Taikuonesai kuti sore nyaya ika ikati zvakapera zvese but muri kutowedzera kuti peiri kubva pamango ipani kwamajistrate handizvo. Imi muzotaura zvinhu zvakachipa. Ndakabvira kati ndine kutaurira musa. Imi muka
Kuti nyaya yakabva kuna Sambo, wakati akatanga kudzidza Sambo haana kuda kuteera Sambo. Sambo kwakati ngaitile kwani kwamambo, hezvo kwamambo kwacho ari kuramba zvefuti, ari kuramba zvoteera chini zviri kutongwa namambo. Saka mberi kwacho ikokoko anozokupona sei? Apa nyango dai tikati ngatitsvage nyanga, mari yacho haioni yekuti tisimudze nyanga tiende kunyanga. Inini pache zvangu ndinoiona. Zvinoitika makagara mumamisha zvinoitika takagara kumamisha tinonakirwa kufurirana. Unokufurira munhu uri kumba haasiri kudara, plus unokufurira munhu wacho uri kumba haazoendi pamajor street, unovharirwa ndiwo. Muri kumba muna kuziva zvinyaya, unofunga katora stage yakadai zvinoita unobatsira hamubatsiriki. Bura mteto nyaya yekuti ngatitange nyamisoro ine mawitness 5 kuti ngatitange nyamisoro haiti Mawitness aripo akauya, asi ndosvika kuti zvari kuramba apa chini. Iwo akauya akapfugama zvako akamba ichiti sorry, hapana wakabata wakadhonza kuti uyai mupfugama. Dai ndanga ndiri nemumwe mbuya ndakangopleada guilty from the beginning. Muchitoguma uyezve mutori busy kukumbira maya, even kumba kwavo muchienda muchinokumbirana rugerero. Ndiro ndaizoita dai ndanga ndiri inini. Ini ndaifunga kuti America anotowa zviri kuti mbaya nesadzokera handifi zviri kuti kubatsa apa pamwe pangu asi zviri kuti baya kuti shuwa angandidari maspiro ndisina Mawitness akauyaga dai kuri kuti mwari wacho wanodzika achitaura kuti inzwai mbuya mawitnesses paakauya inzwai zvembuya pakauya mawitnesses echitestify kuti zvamakaita imimi hamuna kumira muchiramba makaenda kunopfugama muchikumbira ruregerero, meaning to say zvakanga zvichitestify neakanga chiwitnessa changa chiri chokwadi. Maizoenda kokumbira ruregerero rwechinhu chemusina kuita, maita makangogara makadaro kuti inini handisi kuzviziva, but makambotanga makumbira ruregerero izvi makuchiti zviri kubaya nekuti hamuna kuzvitaura. Hapana wakataura kuti unaramba hazvina zvezvinoesa. Mai ndaona zvasatani kusvika pakukura kwemuri kuenda mai nyaya yachatongo matongero tiri kuita muri kubatwa nedhoketi redeformation of character, ndo imwakotongerwa timajor street deformation of character. Nemuchicraft act irikoka. Yes, inonga iripo. Muri kubatwa ngemhosva 3 dzemunotomwa ndidzo. Saka idzodzo mhosva idzodzo amacriminal. Yes. Dzapera nyaya idzodzo izvi anenge achidondoripwa. Saka idzo ngedzekuzvitsvagira idzo, ngokuti zvetinoita isusu tikaendese nyaya kumajor street courts, vanoenda kotarisa kuti nyaya yenyu iyi iwo havanauyawo here criminal act inogona kuenda kobuda. Izvo hatizozivi zvavanodini, asi waita wapedza vakanyakuendesa ujeri, tinenge tichida mombe mhou nemwana yekuripira aya. Saka inzira refu hako yewadondotora, asi petichasvika tichanopa nini panosvika. But zvomunonga maita mbuya ndimuchaite muchadzidzise village ende mobveko muchatiche village tumabhuza netumusika ngavatudini ngatutsveta ngatidetogadzira Avakanga vakasevenza 20 years anasiya yavo samaronza balance yetwenzi yambuya akarumba wahamba zvichaita zvega iyeyo ndiyo uchauya muchamuronga wanatoya unatohwanda ndiyo uchauya nemupurisa iyi haichadzoki kuno yakuenda mberi haichachizoswera ichitendera nenyaya dzanhu.
Ore, some kind of